Tambiri muri bambiri b'ibintu b'ibintu by'abantu magenda ya Yeah, no October 2023. Musate. Asi ina Joani singoera pamusoro yakazonotendekera kuchuru. That's 23. 2023. Katika mswate nchini ya hii. No, inje mswate nchini. Akamele nyari pambili penyu yakaunzwa na Johannes Ngowere. Akadaidza Taurai, Simuza, Shepherd, Makombe. Johannes akatanga kutaura nyaya yake, nyaya ngeriye nyaya yeuroi kumusha. Akati chekutanga ndakaona paguwa ramukoma wangu asima chiruwa. Taurai akati kungoshongedza. Ndichiwakabhani maoko angu akaoma zvese nemuviri. Mudzimai wangu akati ndaita dzoserai zvinhu zvamakombe. Ndaenda kumba kwavo Simiza, Shepherd naTaurai vakandirwisa vachiti wapona. Taurai vataura kanzvedu Johannes ndisekuru wedu. Ndini ndakataurira mbuya nezvemombe kugadheni kwakazonzi sekuru warwara zvekumuka waiti ndaendeserei kwamakombe ndiwape zvinhu zvavo. Ndakaenda Johannes akanongedza mudzimai wangu Simiza kuti muroi. Anobva akati waende kuseri kwachiremba. Chiremba akati hapana rugare. Makombe akaiga mombe kumakuwa. Mbuya Ngowera vane shavi rekumuka usiku. Wese namai Makombe, mbuya mai Makombe. Musha yese iri 2 inoda kupinda. Chiremba anoda mombe 2 from each side nemudzi 3 dzerusumudzo. Wapiwa time yekuti 3 weeks kusvika musi wa 27 October gore iroro. Kwakatanga kuuya chairman achiuya akautuma munhu netsamba. Achituma munhu netsamba wababa wangu wasiku vachitsanangudza kuti tiri kukomekedzai kuti munge muri pamba. Pane vakuru vachauya kuzokubatsirai. Ndobva ndafonera Nyati ndo ndandine nhamba dzavo. Ndichidzora tsamba iyi kuti hazvigoni kuti imimi muuye musiri kubva kwa Chief Makombe. Ndakafonera ava ndichimisa kuna chairman ndikavasira tsamba ndikati uye murume wangu haapo mupewo chimazuva. Asi mushure meizvozvo ndakazoona Wangowera, baba, kwamunini wangu, chairman namama vachisvika. Vasvika kudaro vakatsanangudza vachiti tauya. Zvatauya kudai, tauya kuti tikupare nyora dzawakazi wakachekerwa. Nekuti chiremba akatsanangudza achiti ndakachekerwa nyora dzeshavi reuroi mumusha mekwamakombe. Ndo maminete akamangirwa mataura akaita chiremba. Saka
inini ndakanga ndakati ndinoda kuti ndibatsirirwe pakabatsirwa nyora kuti wauya ngowera uyu mwana uyu haasiye ari kukupengesa sematauro ori kuita asi mumusha maakatoroorwa mune ushereketwa hurimo munoda kupindwa ndo pakadudzwa mombe 2 mbudzi 3 ndo kumisa chairman saka mushure mezvo ndakazoona vauya vanga vaina gadza avagadza vakati ndauya kuzokuchemeserai musha ndaudzwa nachief Makoni kuti ndinotangira pamakasiyira ava ndobva vafonera mhinomupuso tatinaye panze zvikazi matuma vanhu here mukati zvikazi ayevo ini ndobva ndafonera futi muchembere nyata ndikati nekuti ndandine nhamba dzenyu matuma vanhu here Rwegadza ari pano Rwegadza akaudza vanhu vese vakanga vakaungana kuti ifambi ari kutofonera varume wake wakangodanana navo achiudza vanhu vakanga vaunganidzwa navagadza saka vadaro ini ndakati hamupindi nekuti pamba ndeve murume wangu saka mukwanisi kupinda pamba baba akati ndauya nekuti pano ndo pandakakurira ndikati panapa makakurira pano sekuru vachizochinja pemiti nenhoroondo ichinzwa ichipuhwa apa saka pemiti iri kuti taurai Maki Makombe imi baba munogara kumarondera pano munoita zvekuuya tichiita zvekuita zvetsika dzechivanhu saka mirirai mwana wenyu baba akati aorai ndazvizwa bamunini wakati hatingadzokeri kumbaba chifambo chisina kutorwa nekuti musha tiri kupera vakabva vapazamadho ndokupinda vakaita n'anga mumba ndobva yatora zvifambo zvachiona musha wobva wazowadini wachena ndakazoona futi wakudzika kwana mama wobva wanotora futi yakangoitwa yese misha iri 2 mushure meizvozvo ndakazobvunza chiremba kuti ndine nyora dzandakazi ndakabva nadzo ndakadzitemerwa mumusha muno zvisiri dzerudzi rwangu nekuti akazopuhwa muti ndikati muti uyu ndiwo here uchandichenura chiremba akati handikwanisi dzinoda hama dzako dzidini dziripo ende uye zvinoda murume wako aripo ndokuzoya kuno ndichitsanangura ndo vamweni akaita nyaya yacho kuuya wazoita nyaya zviunzi dare rakange richifana kubva nekuofisi ati rakazobatwa naishe muofisi kwacho kusina kusvika uye vanhu vakanga vari padare vachida kuti vagadzirwe zvichiitwa hazvina kuzoitwa semakuitirwa zvaifanira kuitwa saka ipapo ndinoda kuti zvaona ishegadza kuti zvakafamba sei pamusoro changamidzi wacho ndakafundirwa navamakombe uye akafamba vachitoda kugadzisa musha wavo ipa ndakavabvunza kuti nyaya yakagadzisa haisi kudare here haisi kudare inyaya yatoda kugadzisa pete zvamuri yangu kana iri kudare haiiti saka vamakombe ndobva vambodira pakutina kuti ndiyangu nyaya yakasiyana nerikudare kana yakasiyana nerikudare ndogona kufonera mambo ndovaudza kuti nyaya yakuti mimi iri kudare ndiyenyu nega isiri kudare fanira kuudza mambo izvozvo fanira kuudza mambo ndati vamakombe vari kuunza n'anga pamba kaudendera asi kuti nyaya yavo haisi kudare imaudzira ndakasiyana ndakabvutei vamakombe kwati aina handisi tombozivi nenyaya iri kudare kana kuti pane yakambomhangara kana pamba pangu handina zvanditomboziva izvozvo vamakombe vakauya kudare kuti vabva vakauya kudare neavo vari kuseri akuba munini hamuna mama ngavazokusimudzwa kumakona vakauya ndevabvi neavo vari kumashuka vari mudare Dai, simudzai maoko simukai. Wakanga wari muno 13 October 2023. mama wasara panze ndo futi wakatoti ndakubhadharira mombe 2 nembudzi 3 uparwenyota ndo wari panzewo musi wachozvo yachayauya sorry saka paenda ari kutofanana nezvikomba zvake ndindaita ndini nyati hasi ndimi chikomba changu neavo vanhu vese vanotozviziva kuti muri chikomba changu kuvhireji handitomborina mufaro nekufamba hazi ndiri pande ndofamba ndoshandidzana nekwamakondichi
Takatsana. Auya mai. Mai vari kupi kana uchigawo udzidzi wari vakazara wasimuke kuti tiwaone ndi Mayo simuka yenyu naye makombe Simuka yenyu mutsanangudze zvokudiwa. pane danho rakaitwa munogunzwa Oktoba muna Oktoba gore rapera rikanzi rinoda kuti riitwe ratiraitwa here iri danho rakaitwa rinobatana here nedare iroro Haribatani nedare iroro. saka iri rinoda kuti riitwe mururega niri kuti riitwe irori riro rakatanga nokuzondoita rimwe danho mumashure Inini handisi ndinopa mvumo iyo. Wakabatirwa dare racho ndiwani kutaura wega kuti wakabatirwa ndowapo mukomana nemagirazi ari pamberi neuyo ari mukati na vanonzi wankohera. ngoirari kuti imakabatirwa dare iroro izvo rekutanga ndizvozvo rekutanga ndizvo rakaitwa irubvuma ratangamiro rechipiri azonopwanya madhoo achireba achibva aita pamisha mitatu Itu misha 2 rakanga rabvepi dare iroro iri dare rakauya nababa vachititira kudzivisa misha yedu. inini muine rimwe dare rakafanana neroro riri muno Iri handiri zipa ini handina kudinge tarisino idare retisuswa pamakuru. ramusikazivi nderipi rechipiri kana rekutanga Rekutanga racho. iro rakaitwa muripo here rekutanga Rekutanga muno munofunga kana muine ana baba vakongo ari muno. Takangouyawo tasvika tiri mutaundi. Takangouyawo tichiuya muno. Vakatonditi muna mhai vari munomo wepamakombi. Tikati ini handisi wepamakombi. Vana makumboti esekendari akati vaitaurai hamumanikiti. Handina kuti ndakauya kundomirira munhu. dai amai imimi hamuti makangouyawo manga muno makaenda kuseri kwechuru ndime amwene uyu ndimere halo hamusii ndo amwene akwera Ndo amweni pakuzvara. Mai vamurume wanga zvakaita mai vamurume wangu wanga pakugara pakupapa kuseri kwechuru zvakanzi uyu akatemerwa nyora nevamwene wake dzekuti agarisike mumusha nyora idzodzo mukabvumirana kandi makatotemerana kundoti kudanga here uyo achitoti ndina anotenga rezacho ndizvo dziri nyora ndonyora dzakanzi dzirikuda kuti dziparwe idzodzo uyo haana kubva musha kwake aine nyora handizvo here handizvo zvakataurwa zvizvini handizvisivi. zvakanzi Pakangonzi mai havane nyora dzawainadzo. Endai vanhu vari panapo musasimuke. Ndokudaidzwa mai vakanga varito kukicheni iri kuko. Ndokunzi uyai mutarise mamai avo. Ndokuenda kunotariswa mai avo. Vatariswa nyora dzavo ndopakabvunzwa mai vakanga vachidini vachibvunzwa ipapo vachitaura kuti pakati endai pakati vachienda pakati zvikanzi dziripo vakanzi endai pakati endai zvikanzi dziripo. Izvi zvekuti hanzi vakanotenga nyora tikaparirana tikaitirana nyora. panapa pawanyorwa kunzi mbuya ngoyera vane shango rekumuka usiku wese namai makombe Ivo mai makombe nambuya ngoyera ndo vakanzi vane chii mbuya vachinzi vane shai avo vachinzi vane nyora dzavo. Hapana kutaurwa kuti inini mbuya makombe inini mbuya ngoyera ndowapei havamo muno. Mai
kwete imimi akanzi ane unyora kwete awo ndiani ndakazi ndine nyora ndini dzandakatemerwa mumhuri yekwamakombe hadzina kuzopatsanurwa. Ndo pakabvunza baba mimi varamba usimuka vakati akavatemera ndiani, taurai vachibvunza chiremba. Chiremba akati hausati wambopinda matare, ndikakuudzai nhasi munonotemana, tangai manogadzirisa zviri kudiwa kutaura pfuma yakanga yataurwa yaiya kuti vazochizopinda mumusha mozodzoka musi wa27 muchitipa anza kuti zvinhu zviya zvavapo here. Takazodzoka tikataura tasati tazviona. Ava ndiwo pawakazouya mai vachiti ndakubhadharira newawakazouya nawo vachiti ndakubhadharira kuti uparwe nyora kuti mumusha medu tisununguke. Ndabvisa mombe dzangu 2, mbudzi 3 kuti uparwe nyora dzakataurwa kwamakoni. Ndo vanhu vacho vatauya navo. Tingamiri pamusoro tingapoteredzana. Chakanga chichiita kuti baba wauya nachiremba zvawanga wachiedza kugadziridza ndezvipi zvawakanyoresa rugwaro urwu? Wanga achitaurirewo zvawanga wachigadziridza zvacho. Imo mumusha pakanzi tine nhau yakafanana neiyo yekutoti munoda kugadzirwa nyaya dzakafanana nekuti mudzimai acheneswe uye munhu ane ushereketwa mumusha abudiswe pachena. Sakauri kuti chiremba paakauya akandopinda dzimba 2 mumba yako neani Akazopinda kwamai apo. Akatanga mama bvazoenda kwamai. kugadzirisa zvipi pamusoro Changamire, inini sababa vemhuri yemusha iyoyo ndinove nechichemo chekuti ndaida kugadzirisa nhau yekuti ndichenure baba vangu. Baba vangu vakashayika kudhara, saka taane nguva asina kuvachenura. Saka mukufamba nemukutsvagurudza kuona kuti musha uyu ndingaugadzirise sei kuti tione kuchenura baba avasoka so ndakaiti ndinogara kumarondera kutori kune vamwe maprofitawo vamwe vaitaurawo nevamwe kuti mukadai so musha mako iwe kamunofanira kunge uchigadzirisa kuti ukwanise kuchenura baba wako wadzodze mumusha right. Ndo kuzogarawo pasi kuti ndiri semhuri kusanganisira nana mai Gurava nemukomana uso vachibva vati aiwa no pane kumwe village ndingagona kutsanangudza ndinga kwakamboitwa basa nana Dendera vandazwa kuti endai munotsvage nhamba dzavo tikwanise kuti wangatibatsirei. Ndo patakapiwa nhamba dzavo ndobva ndavabvuka kuti inini sedare rangu ndakaenda nemukomana uso ndobva Wadendera watitsanangudzira kuti zveshuwa unozwa kuti iweka hazvisi zvekupfumana hazvisi zvekuita sei asi kuti uenderere mberi nogadzirisa musha wako handiti kukurinza hako musha wako soka ndinogona kukubatsira. Ndobva ndakavatora ndobva ndazofonera hangu tikati ngatifonere tiri kuti wagadza ndingasangana nawo here so that muarea medu soka tinongoonawo zvinoita vamwe so munosumanawo masabhuku nevamwe vakadaro so asi ndeke mbenge ndamboita chichemo chekuti tinoda kuzosvika mwana wangu aripo ipapa so ndo pakaita kuti tsamba yatakati ndingendafanira kutaura kuti before sandataura kuna village chairman avo kuti mungandizivisiriwo here kuti mukomana waye auye nokuda kuti ndekugarisana kwatiri kuita nekusanzwisana kwatinenge tichiita so anogona kusazonge asipo aitadza kuzozvinzwisisa. Handina kunge ndichingoti ini ndiri kuuya ndichiti ndiri kunonangana kuti pane dare ravo rakaita zvekuti nedare racho risi kuuya kwawakaita kuno waine matara avo nevava nezvizvi nemutongo yese yakapiwa kuno hapana kana munhu akambenge andisumira inini handizvizivi. Ini ndaitoitawo laini rangu rekuti ndoda kuedza kuti tichenure musha wangu kuti ndikwanise kuchenura baba wangu. Ndo zvakazoita kuti wagadza wazondibvunze kuti ko inini ndiri ziso ramambo zvandiri ziso ramambo regai ndiwafonere kuti havamakoni wane private ceremony yavo asi vari kuita pajekerere vanhu vesi kwakachena. Ndo pakabva vakafonera ndingangoti ndo line yeparticipation yandakaita iva. Nemuchidimbu wataura kuti private yemumba mako ungaidaidzire wani mubvunzo vanokutaura ivo kuti inini sababa tobvoti imimi dare ramakauya kuno ava makavasuma takawasuma vanodzima mafoni wakafonerwa nambuya nasekuru hanzvadzi yabereka kuti wana ugere nawo sei wari muno mbuya
wanogoda kuitinesa hawabatiki ende padare racho ravari kutaura kuti ndakanga ndichiita baba wangu vanofamba namaikuru wani mudzimai wavo kuti nhasi dai ari munhu newaninyina wavanosiya kumarondero zvekuti dai kuti mama waiwa wari munhu waninyina wangu wanawaberekwa nababa wangu waninyina wangu wanga wasipo wanga wasipo nekuti taifanira kuti tauya kuno mwana anga ari dambudziko ipapo kuti iwe wakaita wega avo waita wega saka hazvisangani manje avo vanenge vaine donzo ravo ravari kuita iwewe wakangoine donzo rako ravanga vari kuita saka kuti tiblemane toswera zuva rese tichingoblemana hapana kwatinodii kwatinoenda nekuti pasina kubatana kwematare anga ari pamba ponga pari pano wakasvika baba wachipinda wapinda pamba apa ndepa baba wangu ndii ndakavaka dzimba idzodzo dzavanotogara achisvika uyu nespare room yaanoshandisa ibedroom randakavaka inini zvese nekicheni yacho atakashandisa ndo patakakura ndo patakachemera babori ndeedu isusu iye ane yake kicheni iri pasaidi saka ndinoona kuti idare remusha bati redu remunomugare vochingobatana kuti rinopedziswa kuti munhu wese agutsikana ndo gutsikane mese nekuti pari kunzi rakazoibva ndisipo ndikapwanyirwa madhoo ndikadii apa paine dare rake uyu anofanira kuti aparwe nyora dzakachekerwa nevemhuri ndo pane nyaya hombe ipapo kuti panoda kuti rasara nderengoti uyo aparwe musha enda undozwe ndiani vakomana wake enda undozwe kurapiremba kuti kupara munhu panodiwa mari nekuti zvinhu zvese zvakaita ngarambe tichidzokorora chinhu chimwe chete unozwa kuti kupara mhuru nyora dzekumusana dzimuruviri panoda mari pamusoro ini ndini mbuya wevana taura makati simukei taura makasimuka neta munogona kusimuka handingamboedzi uye nekusimudza handigoni namakumbo ati kana pamagara pauchichinya pagara kuti tione chiso chenyu pamusoro ini ndinotenda nokuti munofunga nhasi dare rako muroora wangu akaparwa nyora dare rapera kuripa kwake kukumwa uroyi namapepa zvinoita sei ende 20 rusa yangabhadhara kuti dare rifambe ndabvisira mukosha wangu inobhadharwa nani riini sei ndingatodzokora kuti ridzokorore pamabhadhara mawira natinobhadharwa nani naiye mukwasha ndiabhadhara ndianobhadhara iripo pakuti nyora dzemu dzakabva panga kude kuiswa muripoti pati murora akachekwa nyora nemasoko achichekwa nyora saka pangade kuti aripirwe then ukazwa kuti imari kuita basa iro nekuona kuti angabvisira mhuri vano varipo vanochingoona mhuri yavo kubatanidza mhuri yavo kuti zviitwe zvakaitwa nemhuri isachafunga zvandaudzosina ndakamira mambo ipapamushoni apa nematicha kana vamwe vanhu vakasiyana siyana vamusabhuaridza sapane chitadziko chakaitika pane muroora kumakumbo vanhu vaungana ipapo akadaidzira kunzi mhuri nevanhu vekumakumbo
achidaidzira kudai ndopaatitanga kufukura madhirezi ake achidzikisa bhurugwa rake zvaziva kuti muone kuti ndinohuraya nechinhu chipi saka pachinhu chakatishandisa saka pakatozara vanhu ndo zvipo zvamakutina munyika inyamango makonda pakatozara hwari ira zvakaitika pakatozara vanhu Sorry, henyu pawakasvika ndakapfeka trouser. Inyaya kuti pakarambidzwa kutorwa mapiki. Ndakapfeka trouser, wakatosvika ndibva kugadheni. Handina chandakambofukura ba. Ndakapfeka trouser. Aya, vati ndine mabhiti. Vati ndine mabhiti. Unouya namabhiti. Chakamira hanzi kuita basa iroro ndinoda hanzi. Right. Then vakaite muripo kana kuti semhuri imwe chete tinoramba tichibhaidhana semhuri imwe chete zviro zviri kugadzirwa. I think baba mungachitungamira kuti $100 iwanikwe munobviswa zvakaita unoona kuti zvinofamba zvakanaka. Zvinonzwika Changamire. Ndofunga mhuri yacho ndiyo yese inotozvinzwisawo kuti baba kana wasina asi kana watipirawo chichemo chacho kuti tigadzise musha uchena ndiko kuchena kuya kwatanga tichitaura kuya ndinoimba kuti vanogona kuzvinzwisisa. Kana chine zvekutaura tinokubvunzawo pane yajohanisingo yakazenge yapera yazvine zvakanaka maspenzi angu andakashandisa nange tazokwanisa kumawekera kuti tinozokwanisa kuzora zvakare. Maexpense andakashandisa panapa pane zvezvo takaita $99 because musi wekutanga takauya tiri watatu tanzi mari yedare takabvisa 2020 vanhu vatatu yaita $60 right. Tibva tanzi kuseri kwechuru tabvisa $10 yemundiro vatanzi mari yekutarisa nyora kuti muzive zviri kumusana itai 5 iwo vachibvisawo 5 kwangowe takabvisa 5 yangu mari iyo yaita total 15 yepachiremba yakaita 15 nyaya ichiuya mukadzi wako ndiyaifunga ikatozobata kuti aiwa iwo wacho ndio wakanga waine honzeri wemusha iwomo saka haufaniri kuti mukadzi wako akachenena zvakugara wakutobvisa dati wabvise mari yekuti vatigadzire mhuri iyo kuti kana kuti dai pamwe waingoramba zvichimunetsa uye achinzi anoroya zvichingoenda bhaterezvi akajerezwa nayo zvazviri paauya azogadzirwa zvichinzi agare mushe mumusha nehama dzako iwe ndo dzakadi achitoripa ndiwo unotomuripira mukadzi wako iwe nekuti hama dzako dzazviita iwe mumusha ndozvaunoda kuti aripe ari muchimai wako anoda kuti aripe right baba chinoreza $100 mukadzi wake agadzire nozviita rizvija auya agadzire ndinotokumbira kuti ndagara next week but tine week muzwani 6 obva auya achiparwa achite vanenge ari panapo obva agadzire musi wa 6 chenesa musha nochideiza mari iyo nembuyi madhare apera
yakaitwa mhosva wesakusikana mapedza zvese nokuti chachiripo chete uyo ari kutaura kuti inini maita izvo but inini ndine chii ndine nyora dzakachekwa dzinotoonekwa dzandakapuwa kushamira chokwadi tatomboita katomboka nyaya panze apa tichida kuedza kuonesana kuti raiti let's find way forward yekuti tione kuti vari kutaura kuti pane zvinyora though isusu zvakangoyo zvichingotaurwa zvichingoitika ini ndisina hangu ndiri mukati mazvo kana kuchinzwisisa but zvazvadai hatichade kuti tiime tichingodzokorora nhau iyoyi ngatichiwirirane kuona kuti tingazvifambise sei ndifunga kuzopinda kwataita mudare kuno musi wayo wouya musi wa6 baba wachiuya nemari iripo basa robva rapera nyaya ino yapera Sasa changamoto. Ini baba ndaenda kubvunzawo kuti panochaneswa mwana uyu vakasha vanofunga imanje ndambozva hangu changamira vati ngezvemunhu saka ndaiti vakasha regai timbochenese mwana fesi mozozotera zvinotera Dawa dziboromore. tinotenda ma inogadzirira imovati makati zvakanaa mutosunga mukwasha wenyu ndio ndiye munja make makaeka musunga mukwasha right ane oita darerusa city lopili